Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. This one is a quick update yezvinhu zviri kuitika because apa tiri kumboinvestigate tichimboona kuti what exactly is going on, zvakafamba sei, chii chakaita kuti demonstration yaMudharageza iyi yakaida kuitika nezuro nhasi kuti isanyatsobudirira, chii chakanyatsotora nzvimbo. Right, chekutanga vakomana vakasungwa vanga vari paground. So far inini ndamboona vanhu vanenge 10 ndo vandiri kunyatsoziva vasungwa, kusanganisira ana Chigwerewere, ana Baba Mapango Mapengo, ana Baba Mudiwa, ana Honorable Chagwiza, ana Chigudu, ana Kenzenia Jera, ana Mandikutsa, ana Chirenje. Vanhu vacho vakawandisa vakasungwa, but kune vamwe vakapukunyuka vakazoningirira. Right, pakusungwa kwemacommanders apa chinhu chekutanga chandakaona inini because panga pataurwa pakangopedza Mudharageza kungoadresa achitaura kuti zvoni macommanders tatoisa paground. Ndinoona kuti pakaitwa chinonzi chispy chiri very legendary nevamwe vanhu vanga vari within the system vanga vari kunzi zviti macommanders acho, because inini chandazongovhunduka nacho chekutaurwa panapa pari kunzi names of 10 people arrested yesterday for participating in a demo organized by Geza. Some people who were given money to organize the demonstrations diverted the money to personal projects. Some bought cars, others were blowing the money with prostitute. They never organized anything. Saka pari kunzi vakomana vanga vakatodya mari, vamwe vakatodya mari nemahure, vamwe vari kunzi vakatotenga mota. Handisi kuziva kuti mari dzekuwanda kudaro dzakabuda kupi chaiko. Ndiani akanyatsofanda chinhu chacho ichochi zvekuti panonzi vanhu vanoenda kunotanga unodya mari nepfambi, vamwe vanotanga unorowa zvakawanda, vamwe vanomanage makulayo or something. Handinyatsonzwisisa zvinhu zvichiitika because for sure. But one thing that I don't understand is this. Ava vanhu vazhinji vakasungwa, most of them vanhu vekuti vakatobva kuSouth Africa ndobva vatoenda kuZimbabwe kuenda kunoita sei kunoparticipate in this demo. Vamwe vanga vagarawo vari paground, vamwe ndo vakazongoitawo vakaitawo vakangodidi vakakwanisa kumhanya vakapukunyuka. I don't think kuti vese pana vanhu vakapuwa mari, because chinhu kana chakanzi chaorganizwa, what I know mari haingadyiwe nemunhu wese anenge ari mumaprovinces ese all 10 provinces. Because inini I heard yesterday pachitaurwa about Baba Mudiwa pachinzi vauya nemabuses too. Saka kureva kuti kana vakange vari organizer kana kuti vakange vari commander, part of the commanders, it simply means vakadeliver zvavanga vakaningirina. But according to Comrade Sarwaka nezuro yesterday on the call, vakataura kuti zvoni aiwa vatoningirina hapana munhu avapa mari, but vauya nevanhu mabhazi 2 kuburikidza nemari yavo yavanorima beans kumusha kwavo. That's what I heard from Comrade Sarwaka. But now ichakundivhundutsa because zvinhu zvakadai so izvi, you know, inini I don't tolerate such things kuti vanhu vanonzi vapuwa mari vobva vadya mari, vonzi vanotenga dzimotikari vaenda kunodya mari nedzipfambi. Hatifariri zvinhu zvakadaro because iko zvinezvi nyaya dzeicompetent nechinchi tichitoda kuti panodiwa transparent. Taurai chichaitika. That is the reason why tiri kuswera tichimhanyisana nezvigananda, tiri kumhanyisana nethis current regime iri ipapapa because of zvinhu zviri kuitika kuti pakadai so muri kupaita sei, ko iyi matongero ayamuda kuti aya ndiapa, ndo issue yatagara tikuita sei tiri kurowana nezvigananda. Tobva tanzwa kuti avacho vari kuda kunobvisa zvigananda vonzi vari kuda vakadya mari. I don't believe kuti it's 100% true, but this is the situation and this is the information iripo yandiri kureceive right now paground iri kutaurika kunzi vakomana vanga vasina kuita anything. So umwe vari kuzoti who knows pamwe vakatokwenyerwa nemaorganizers vacho vedemo kuti mbosinzi vasina chevadeliver because ungazonyadzise vari mumaokuro. Ndo nyaya yakutaurika manje. Vamwe vari vakakwenyerwa kunzi vanhu vana chavakaunza kamuna kuunza nevanhu mutauni because kana vari maorganizers for sure. Because chinhu chese I always tell you guys, pakanzi pane demo rinodiwa mastructures. Iwo uya nevanhu vako 7 mabhazi like zvinongoita iyo ZANU-PF, uya ne5 mabhazi, munhu opuwa mari kwaya mabhazi uyopuwa. The next thing ngirikini CBD yese inenge yavharira, town yese inenge yazara vanhu. Ndo information andatambira ameno muri kuionawo sei? Tell me mu comment section uyai titaurirane. So far ndo zviripo, but kana pane mumwe ari kuziva kuti ari kunyatsoziva information imwe yatiri kunyatsovhima nezvayo, feel free kundibata titaurirane. Contact me, numbers dzangu ndakutokupai idzo. Kulian TV team DAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah.
Demostation is the brilliant, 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 yeah. Everybody say Cooley